Baloyi anova the wife wa the vice president VP Nkosazana Chiwenga. Panguva inoi influence yake neimpact yaari kupa on the citizens lives. Panguva inoi kunyatsonekwa kunzi aiwa Mini Baloyi vanhu vavari kuti the next first lady. Panguva inoi vanhu vakasangwara vanogona kuchigreba not kusubscribe like on the bell icon. Chimama anouya achireply pamapost aMini Baloyi. Tinotanga neyakapostwa neThe Africa Report inyoka ichinzi a soldier, entrepreneur and image maker Mini Baloyi is positioning herself as first lady in waiting. Anopaposted that picture amuri kuona iro. Panapa tona pane rimwe pahendo yake yakareply yange yapostwa neThe Herald yakanzi Miss Universe Zimbabwe board chairperson Colonel Miniotabo Baloyi Chiwenga commissioned a borehole in Airport Harare today. She accompanied Miss Universe Zimbabwe Lishanda Moyas. And then ndo video ramuri kuona iro yeMini Baloyi oyanyora achiti ndirovere maoko, I think my Shona is getting better every day. This is my first formal Shona speech if I'm not mistaken. Panapa tichiona Chipama aposta these pictures anobuda nyora achiti all she is asking from you is that you clap hands for her for being able to speak in Shona. Yet she is married to a Shona family. She is already paying for ads that market here as incoming Zimbabwe first lady. Tichaonerera gore rino. Ndo mashoko ari kupangwa ino nemapower struggles. Ari kuonekwa kunzi Miniotabo achizvipositiona awa as the upcoming first lady wenyika yeZimbabwe. Zviri kusvota, zviri kurwadza vamwe vanhu. Panguva ino the worst part of it, panguva ino achitokumbira vese kuti aiwa ndirovere maoko. Anoyazozoti kune vamwe vasina murovere maoko vanorwadziwa naye. Muri Zimbabwe mbodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemamoves ari kuitwa neThe Chiwenga family panguva ino as they are campaigning aiwa vachiti 2028 they are going to run for it. We do not know their plans but vakaronge but zviri pachena ndo zviri kuoneka muri Zimbabwe. Tudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.